Right, kanjani comrades maskera sei. Ndine urombo zvikuru nevanhu vakafanana naNyabadza, vanga vachirwisana navageza, vachibira vageza mari vachiita zvavakanga vachiita izvozvo. Zvinhu zvinosiririsa zvikuru because kwatiri kuenda kuchava nemisodzi, kuchava nekuchema zvikuru. Especially imi ana Nyabadza muri kushandiswa naMnangagwa muchinzi murwise vageza, makavabira mari dzavo neukopo about 1 point something millions and maakusapotwa nerejimu iyi, asi murimi vakatadzira vageza. Saka zvino chinzwai, time yatatarisana nayo, regai ndikutaure, let it be clear, time yatatarisana nayo haina kumira zvakanaka, ende kana even mapurazi amuri kupiwa naMnangagwa achatorwa, ende tiri kuatora, let it be clear, tiri kuatora toadzorera kuvanhu. Iwe Nyabadza hauna brain ende haufunge, iwe ndiwo wakabira geza mari, asi iwewe wageza varipota vanonzi vageza nyaya dzacho hadzisisina basa. Vageza makavabira mari, hamuna kuvapa matitle deeds, muchiita mahumbu hamune muchiita muchisapotana nehurumende yembavha. Hapana chiri kuzombofa chakadzoka kumashure, ende mari yaukabira geza iye uchaibhadhara nemusodzi. I'm telling you, time is coming tati tizviburitse pachena, ende kune vatumwa hava vari kuuya kusa vari kupupuruka vanzi endai kuSouth Africa nemwana waMnangagwa nevamwe anani kana akamukara mampara kunotono. Try, but you are not going to succeed, I'm telling you. Vana vokuno kuSouth Africa vatotaurawo kuti no, taimbofunga kuti maZimbabwe ndimi makaipa, nyamba haisi mhosva yenyu, kuuya kuno haisi mhosva yenyu, dambudziko ndere vatungamiri venyu. Saka muchidimbu maSouth Africans vatobatanawo nemaZimbabweans kuti ngatikubatsirei pahondo yenyu yamuinaye. Saka vari kutonzwawo tsitsi nekutambudzika kuita vana veZimbabwe, vari kutorwadziwawo nekutambudzika kuita vana veZimbabwe. Saka expect any time kuti bhodha rinogona kutongovharwa. Akuti kutaurira chinzi chokwadi, even vageza vasina kutounza signal, bhodha rinogona kutovharwa. Akutaurira kwete nemaZimbabweans chete, even nemaSouth Africans vari kuplana, vakomana vakatochaja zvokuti chimurenga chacho hamuchigone, hamuwe chigona. Akutaurirai nyika iyi yeZimbabwe kai ndeyevanhu, iite handover kuvanhu, vanhu vasarodze mutungamiri avanoda. Ndochokwadi chaicho ndauda kutokutaurirai chinzi chokwadi. Ende handidi kukunyeperai, vana veZimbabwe pamakambovatyisidzira varume pakwana, da kutaurira chinzi chokwadi. Pamakambotyisidzira vana veZimbabwe pakwana, akutaurirai. Zvamakamboita mumashure zvese, mathreats amakamboita mumashure ese akwana, zvakwana. Inde autotyira kumana vatumwa kuti instead yekuti panga vatumwa kuassassinate vanhu, ivo vanogona kutobatwa akapiswa mumastreet, because vakomana vakatojamuka kutaura if anything vakomana vakachaja zvokuti vafana vakabatwa, akutaurirai, ndakutonzwa tsitsi, vakatozobatwa kunzi ndiwe nhingi, vanopiswa. Dakutaurirai, Mwari ngaatizova ari mununuri pakati penhau iyi. Ani mazvona bhodha rinogona kutokuroswa, even vageza vasati vauya. I'm telling you this, you're gonna witness. Bhodha rinogona kutokuroswa. Sazombofa uchizviti kana iwe uri munhu une mabhazi ako watomboona kuti tapasignal panapa yekuti kuti bhodha rakuroswa, oziva kuti rinopiswa nevakomana. Dakutaurirai, vana veZimbabwe they are tired. Vamwe vacho vakakurosa nemunarimpopo, havana kana mapasipoti akugara kuno nenyaya yekuti upenyu chaihwo Zimbabwe hakuna, zvinhu zvakaoma. Owataurira nonsense iwewe uchibuda paTV uchiita zvisina basa, uchidya mari yenyika nevana vako, unorwara zvedhigiri legendary. Ezvinozvi vana vanenge vachingosungwa, vachidhipotwa, vana vachingosungwa. Even South African government, they begin to witness now kuti no, taimboti vakaipa, but titonatsona kuti kana even mapasipoti acho wakapa mwana wako contract yekuningi nokusanyara kuti iwe ndiwe president, opa futi mwana wako contract yekuprinda mapasipoti, aunyarere iwewe, odhurisa futi. Kana anga ari ma-institution egovernment, vanhu vaifana kunge vachitobhadhara mazigi, nokuti ndo mari yedu munyika. Aunyarere iwewe chidictator chako chisingapere iwe chaunoda kuimposa muvanhu, uchiti zviti iwewe ndiwo muridzi wenyika iwe. Riri kuvhara bhodha mai manje, tiri kutaurira. Suni muchanzwa chichaherereka. Even 31 iyo ndeyekuzongorimuva Mnangagwa.
but bhodha rinogona kutongovhara. Rinogona kutongovhara kutoti hakuna kana South African car iri kuenda kuZimbabwe, hakuna kana Zimbabwean car iri kuenda kuSouth Africa. Rinogona kutongovhara. Because the people, they are tired of this dictator. Imi mawo veterans musatengwe nemari. Andimazvona. Munosikana muchipiwa tumari tisina nebasa rese, tuma 200 mapiwa 100 mapiwa tuma tisina nebasa rese. Vamwe venyu mawo veterans vakabuda pachena vakati aya emaumbwa. Anagesa vakabuda pachena nemamwe mawo veterans akawanda. Vamwe muchiri kusikira muchipretenda, muchapretenda chii chinhu chachakudhara. Akadzingwa basa kawo. Aikwana zvakataurwa, akadzingwa basa asisina simba uyu Mnangagwa. Saka chamuchada kupretenda imimi muchipiwa tuma 100 ende tiri kukuzivai. Next arrangement musazochema nesi. Akutaura mawo veterans regai ndidzokeredze. Regai ndidzokere mawo veterans, keep my message. Musatengese, musazochema nesi because mamwe mawo veterans akamira nemaprinciples ari kumira nevanhu. Vachariwadwa ende vachapiwa mugove wokuti vararame zvakanaka. Imi vatengesika muchateera Mnangagwa kujeri iko kumunogara naye iko. Akutaurirai. Nyika ndevanhu, akutaurirai. Andina kubvira ndataura mazuva aya but nyaya iripo ndeyekuti atidi mawo veterans anotengesa. Vana veZimbabwe vofira kuti muri kupiwa ma 150 US bwana. Unozopiwa 150 US nemumwe munhu ari kupa 2 million. No man, that's nonsense. Then tonzwa kuti vageza vakaripota nyaya yavo zvakanaka kuti vakabirwa mari naNyabadza. Ivo ndovonza hanzi ndo vari wrong. Ivo ndo vakatobirwa mari naNyabadza 1.5 million. That's nonsense man, that's bullshit. Hakuna mtemo watichateedza futi. Mnangagwa plus haana munhu akamuvhotera Mnangagwa man, that's rubbish man. Mnangagwa akavhoterwa nani? Akamuvhotera Mnangagwa ndiani? Chitsotsi chisina nebasa chaanenge achingoita chii? Akavhoterwa nani Mnangagwa? Anodiwa nani Mnangagwa akamuvhotera? If ZANU-PF to survive, Mnangagwa, you must go away. Tirikuda Zimbabwe, hatisi kuraramira ZANU-PF, tirikuda Zimbabwe. Nyaya yedu haina nekuchekuti taunzwa vamwe vachiti wewe kamunyoka yemabhunu unobva kuZANU-PF. Saka vafunga kuti pamwe ZANU-PF ino kana ichitungamirwa nembavha toramba tichisapota kuti ZANU-PF yakanaka. Even zvinhu zvichiitwa zviri wrong. ZANU-PF haitadze chinotadza vanhu. Mnangagwa ngaaende. Anomanzwa. Toda Zimbabwe yakabatana, toda Zimbabwe ine chekuita nekurarama kwavanhu. Atitadzira murume wedictator. Isu ndanchitaura nevakomana veborder association vatari isusu nyaya muri kutaura komere nyoka yemabhunu zvavagesa hatichazvimirira. Isusu veborder tada mbokrosa border vataura pachena vanditaurira vakati isusu zvavagesa vanozouya zvavo isauda kukrosa border. Vada kukrosa border vakomana. Ndo zvatopo izvo vari kutokrosa border at end time expect something. Ende pacharohwa vanhu zviri village ndakada tuma bhazi twako vakomana tinopiswa akutaurirai. South African side neZim side also. Vakomana vari ready kuita everything ende zvinhu zvato included nema South African because vato netsisi nemaZimbabwe nekutambudzwa. Especially panyaya blessed nekusungwa kwaitwa ma South African vareza imwe point yekutoti ezvozvizvika ku South bhazi rese rinenge chibva kuZimbabwe rinogona kupiswa at end time kutaurirai. At end time I'm telling you. Makaita mafanizi nenyaya paborder apo ukaona chato announced unzi chakatochaka. Kana une mabhazi zvako kana une matrucks paka matrucks ako paka mabhazi ako bozi vanhu vagumbuka bozi vari kuti majournalists vanofanira kuvachengetedzwa kuSouth Africa kunonga ana Sophie Mkena vanoripota even zvinhu zviri against Ramaphosa but hapana vanhu vavo pavanosungwa. Atombona ana Sophie Mkena vachisungwa izvo nenyaya yekuti varipota nyaya dzekuti ningi Malema ari kutuka Ramaphosa bozi nyika haisi yemapresident, nyika ndeyevanhu. Saka vakomana expect something from now, I'm telling you.